DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Right, zvamanje ndine mashoko ataurwa naadvocate NaChamisa, mashoko anonzwisa tsitsi, mashoko ane hudzamu, mashoko anobata, achitaura pamusoro pachimhamha. Ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje, ndo nyaya ndinoda kuti munzwe. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamidzai pachitubu checontent, one chitubu that will never runs dry. Panapa pa Point 5 Creative Studios. Ndisingatambise nguva, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, Point 5 Creative Studios and Coolent TV nenyaya version vari kuita a promotion yekumutsa zvituna zvemabhizimusi. Bata DJ Holly panhamba dziri pascreen idzo, kana kubata Coolent TV panhamba dziri pascreen idzo. Poita sei totaura nyaya dzacho handitika. Right, chimhamha vakatisiya mazuva apfuura aya, nyika yese iri kuchema, vari kurwadziwa nekuti chimhamha anga ari munhu pavanhu. Anga ari munhu. I have engaged nachimhamha pama-conversations aripo pa this platform for a long time. Some of them I have rebroadcasted them kuti munzwe kuti chimhamha anga ari munhu akaita sei. Chimhamha munhu aiuya kana kuinbox kwangu achinditsura kuti Holly, uri kunyanyotuka vanhu, chimbotona down, usanyanyodaro mafollowers ako, respect your followers. Some of the things zvairwadza kutambira, but ndaitozoona kuti zvekutaurwa nachimhamha izvo zviri kumeka sense. Ndo applya zvinhu izvozvo, wotoona kuti zveshuwa vanhu vari kutoita sei, vari kunakirwa. So ndanzwa advocate NaChamisa vachitaura kuti vakawanawo mukana wekumbokurukura nachimhamha pafoni. Ndo mashoko avari kutaura apo. Saka toda kuti tiverenge tinzwe kuti advocate NaChamisa vari kumboti chii pamusoro pani, pamusoro pachimhamha. May he so continue, may he so rest in everlasting peace. Ngavagare murugare, ngavazorore murugare. Vasiyana nevamwe vatinombotuka vaya. These was good people. Vanga vari vanhu vaimira nevanhu, vanga vari vanhu vane chokwadi, vanga vari vanhu vevanhu. I respect and I thank you for a job yakaita sei yaakabata. I remember a couple of months ago panapesera taura nachimhamha over a phone call, vachinditaurira kuti Holly, I'm not feeling well. That's why I take a break pa social media. I thought it was just a flu kana kuti chii. But right now mamwe mashoko ari kubuda nzi akapondwa, akaita sei, and we are trying to get hold of the family. Hatisati tabata mhuri tinzwe kuti chii chiri kumbonyasoita sei, chiri kumbonyasoitika. But rikatinzwe mashoko ataurwa naadvocate NaChamisa. Saddened by the passing of Chimhamha. Though I never met her in person, I followed her work on social media and had the opportunity to speak with her once over a phone call via Citizens Engagement Program, coordinated by our Citizens Desk. I always cherish a convivial and respectful conversation, no matter how different we think. I celebrated a diversity of opinions. During the conversation, she shared how her views on the direction of our country and her perspective had changed. And I came to respect her disposition and choice as a citizen.
She reminded us that true transformation is not the work of office holders alone, but of engaged citizens challenging the status quo and building the much needed and soon coming citizen government. Zimbabwe shall be the land of the free and prosperous. Rests in power, champion. Ndo mashoko ari kubva kuna advocate NaChamisa akananga kuna Pachimhamha. Mashoko makukutu, mashoko mahombe, mashoko madhafu-dhafu. Zvinhu zvakanaka kuti vanhu vakwanise kusangana mu conversation vachikurukura. Whether uri kusapota ZANU-PF, whether uri kusapota Triple C, whether inini handisi kuita zvematongerwo enyika, but tinofanira kuti tuonesane what is right and what is wrong. But ndikakuonesa ndikakukurira kufunga, hazvisiri zvinoita kuti utore mboma undirove. Hazvisizvo zvinoita kuti utore handicrafts wondikanda mujeri simply because ndataura chokwadi changu chizere. Tiripo pakurodzana, tiripo pakuonesana kuti izvi zvakanaka, izvi hazvina, izvi zvinoita, izvi hazvina, hatipo pakuda kurwisana. Saka ndozviri kutaurwa naadvocate NaChamisa panapa kuti mashoko aya anga ari ekungoti titaure tichionesana and I ended up respecting her views semunhukadzi. I ended up respecting her position semunhukadzi, semunhu ane maonero ake. But at the end of the day, munhu anga akavhurika pfungwa, munhu anga ane pfungwa dzakangwarira, munhu aida nyika yake nemwoyo wake wese. Ndo mashoko ari kutaurwa naadvocate NaChamisa. Vanozoda kupinda mucomment section, you can go and see kuti tweet racho riri kufamba sei uye rakamira sei. PaX ndo papostwa mashoko aya enyaradzo. Kunani? Kuna Pachimhamha nemhuri yavo, kumhuri yekwaNaChamisa. Pakaipa, pakashata. Ndo nyanga nchifamba naizvo manje. So me DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes. Truth is bye for now. Let's meet in the next video.